Saka watichi. Inini manditaure inini. Wachangosika denga miti zvakawanda. Ndani? Ndimwari vachangosika nji. Vachangosika maangels avo vazosika mabhatu mamaangels avo kuti nemasika denga maangels avo vachangosika uyu andigirozi mira ndiri uyu nji ngirozi yangu kudhara satinanga ngirozi yangu marika saka kudhara satinanga ngirozi yangu satinanga abaya kwenye zvakambanoja obayendo vanoba apple enzi adam naifo apple sasa venyenye ndanati adam naifo apple saka ngarobati vanhu ndini sana vanzi yesho ndakupa nzvimbo yako vanzi pasi vaenda pasi manje satana ndiye adam naifo waya vatongofamba sinyopfeka vanga vakusunga uyu kabva vachambero bavafa Then Adam Naiva ndo wakafa. Saka Adam Naiva dayo sina kufa munhu saisa. Oh. Wakazvinzwa upi izvo? Ndazwana ticha wangu. Unoziva upi? Andikudzeni uya agona shaka mashana mudzidzisa yokumdzisa utama madhanzi. Mudzidzisa utama madhanzi ega. Amene shana ndiro chikoro. Nomona chinya upside down zvinhu zvakashese. Nani ndonyambisa zangu ziri nani. Zisikuiti manje. Yabara dzidziso. Wadaka chidzidziso ningo chichema. Pepe waicheme. Yo unonzani? My name is Cynthia. I live in Mbare. Kweyo unonzani? Talent. Nogara? Vana. Tino. Pa Wedzera. Saka Cynthia uri grade? I'm grade 2. Kweyo? Saka unoziva zvinoitwa nauyu sei muchikoro? Saka waichema kasi? Waichema kwajiswa navendrati. Andizvezvakaitsika satirati neunorovera uchidzidziswa ungovandu vazimbama rinorwadza manje nanditangochema dai uyu ndaitodza kuselenga pakati yezvo tsanga munhu anogokatadza anorohwa ungandozanotywa namedhemu anorohwa namedhemu ine nomukadzi iri mfanana aiwa vekuchikoro friend yake inonzi taura kana kutaura kuti taura yangu Vela Dela imi uyane friend yake inonzi Dela yangu inonzi God knows wako mukomana wake uyimusikana ane God knows mukomana koyo yako anonzi God knows mukomana wako friend yangu just your friend oh andinatori baba achiongonzwa Tony aiwa uchaona takamapinza samututaura inini Mantasha. My name is Cynthia. I live in Mbare. How old are you, Cynthia? I'm 8 years old now. And can you please spell Cynthia? S C Y N no CYTHIA I don't know C no C is CYN
We'll try. Saka Gorino when I grade that. I'm going to go 3. This year, what a number? Number 6. Number 16. Class menu run 49. 49 not the who's the whoop? So the primary school. So the primary school. Teacher Johnson. Tia made them Chi? Teacher, my tia is made them Mavunga and Madam. Sorry. Tell juicy. Copa party akazoitwa. Tell juice. We eat mangoes, and chicken slice. Chicken eat. Mama, chicken in. How much did you pay? $4. We $3 chicken eat. $1 ice cream. And you give us pengo to Wedzera. How do you have pengo my finger? But maganakirwa. Kwe mbane. Where do you live? How are you old? How old are you? How old are you? 8 years. I'm 8 years. I'm 8 years. Not this out. Mesco. Kui? Mesco. They will be. Oh. So no gara bana. Magata party ko. Bagaji. Biscuit. Ni. Yeah. Magana girwa. Akali to my chips. Then salad. Neji? Salsa. Salsa the chicken. Salsa the chicken. Magabatra marim. That's bad. So next year, go with the grade 3. Go with the grade 10. One go in Ojgoro. Cynthia, Musha window. Mashi. What is he? I didn't not temper. I'm so temper. Roy, and you catch Gaffa. What do you are? Hey. I'll send you, baby. Oh, boy. Saturday, no machine, what fun of temper is in the chicken. Yes, I'm going to temper, but I'm removing you not to follow temper. Yes, you put it the next door. Oh, no, baby, like Papa. Nyaya mashingo. Chize bozo nyaya mashingo ne mwana uni. Watu mashingo kune. Oh, Baroi. Baroi ka. Oh, mutendo mtemleke na. Ai sikana tumu. Kuroi we koko Baroi ka. Oh. Kuda kwenyewe. Kwenye mushende kupi mbana. Dandi. Hakuna Baroi. Hakuna. Kwani Baroi anoroa. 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 Saka yo twaita se Baroi Cynthia. Kabachi kako.
Ania. Di Bamguran Wedzera. But my tabo. Thanks. Bo.